toda kuchingamidzai zvakare muchirongwa chedu Culture Views, apo tinenge tichikurukura maringe nezviri kuitika mukati metsika dzedu, mukati mema-communities, mukati memisha yetinogara nemumhuri dzetinogara. Saka pano pachirongwa chino ichi tinenge tichiwanzokurukura zvedu kuti tionesane kuti mazuva ano vanhu vakumborarama sei. Tiripo nedonzvo rekuda kuti tisimudzire wechidiki wedu waziwe kuti tsika dzedu tinomborarama sei, dzairarama sei, uye tinogona kugara zvakanaka nevamwe sei. Saka tisati tapinda muchirongwa, hama dzinodika, wese wakatarisa ndinokumirisa kuti uende pa button riri pasi. Ipapo apo pasi pane button rakanzi subscribe. Iroro unoripfanya iroro. Aiwa, azoti unobva watobhadhara mari ipapo. Kwete, harisi rekubhadhara mari asi kusubscribe kureva kuti uchange uchizoteedza maprograms edu. Pane like button zvakare, pane share button, wosharewo nevamwe zvaunenge uchizwa. Saka nhasi uno topic yetiri kubata paCultural Views neni wenyu Judah Kalespokers iri kubata nzira dzekuroorana nadzo. Iyi ine nyaya pasi. Ndine vadare vangu vendinawo nhasi. Ndichada kuti wazvitaurire wega kuti mugoziva kuti nhasi tinani nani nani. Regai nditange nevari padhuze nenawo. Maita basa vairi mai manheru akanaka kunemi mose makateerera kuchirongwa chedu. Ini ndinoitwa Ketai Zvinonzwa, ndiri mudzimai ane vana 2. Zvakanaka, tinotenda mazvita vairi mai. Inini zita rangu ndinonzi Maita Kudzwa, nokutenda nakunasha. Mazvita yenyu vairi mai, ini ndoitwa Charlotte Mutendedzi, mai makanaka. Totenda zvikuru. Ndofunga tanzwanana pana kuti tine madzimai. Nhasi tichanzogerera todaira kuti muhurukure yedu yega munonyatsozivawo zviri kuitika ipo. Vanhu vari kuroorana, vanhu vari kuroorwa, vari kuroora vakomana vemazuva ano. Asi ndinoti titange kuti timbonyatsokuti pfone mochaiwo. Maroorere avari kuita ndiwo here aiitwa pasi chigare? Ndiwo here anokurudzirwa chaiwo pachiwanho chedu? Ini semaonere angu ndinoona sokuti manzira dzakushandiswa kuroorana mazuva ano nevana vemazuva ano aya handidzo dzaiitwa kare, nekuti nenyaya yeglobalization kuti takatora zvipe zvinhu zvekunze zvakawanda, vana vanoswera vari pamasocial media platforms vachiona zvakawanda. Christianity yakauya nevarungu, haisiyo mamarriage practices haasiwo ekare anoparidzwa neChristianity. Asi nzira dzekuroorana nadzo dzaitwa pasi chigare, yandinonyanyorangarira ndeyekukumbira, ndo yanyanyokurudzirwa, yekuti mudzimai uchiri musikana, ndakutoti mudzimai no ndamumarriage, sorry. Asi nzira yanyanyotarisirwa, yanyanyokurudzirwa nevakuru vedu vekare ndeyekukumbira, yekuti musikana achiri kumba kwavabereki vake aikumbirwa, mukomana ainda go through vana tete nana sekuru vake, voenda kunana tete vemusikana votaurirana kuti aida kuzoroora nenzira iyi yekukumbira. Saka mukomana aitarisirwa kubvisa pfuma opedza yemusikana achiri kumba kwavo, kana zvadero ochizokumikidzwa mudzimai wake nehama, vana tete nana sekuru, ozoenda. But pane nyaya yakaipa. Ndizvo here zvavari kuita? Ameno munozviona sei maitiro akuitwa ezvinezvi manje? Iko zvino zviriko, variko vanokumbira. Asi zvakuita sokuti zvakunyanyira mukutizisana nokungogarisana pasina zvimwe zvinenge zvadi pfuma inenge yabvisiwa. But kana kutoti vana taitarisira kudhara vanhu vana vairoorana murume, mukomana nemusikana. Iko zvino vana vakutoroorana, chero mukadzi nemukadzi vanogona kutoroorana votogarisana. Zvimwe zvacho zvogona kuitika vabereki vasingazvizivi, zvimwe zvacho zvogona kutoitika vabereki vachitozvitendera. Saka zvangosangana.
Abo bataura imwe point maizwa ere point yabuda inokisa. Wakazi utororana. Varume vanogona futi kuroorana zviri kwere? Vakadzi kana varume Zvino ndozvako. Saka vanobvisirana ere pfuma pachena. Chitsigira point iri kutaurwa namai Makai hazvisi kuvana vadoko chete, chero kunesu vanhu vakuru. Pamwe ndiri mudzimai wechidiki ndafirwa kana kuti ndarambana ndiri kuda kuita remarry, vanhu vari kugarisana yatinoti cohabiting vasina chavakabvisirana, nokuda kwekuti ndinombonzwa mumwe vachitaura zvokuti kwanzi zvemarriage act kutoti tatiwaone marights anototi protecta kuti zvatainvesta tichigarisana ndinokwanisa kutozozviclaima. Saka zvokwadi iyi cohabiting kai kunyanya muno mutaundi ndoma yakanyanya. Ndoona sokuti kumaruzevha zvishoma zvekuchaya mapoto ndo wedhera ndandichida chairo kunonzi kuchaya mapoto iroro. Kumamisha zvishoma nokuti kuchaya mapoto mumavhileji kunyatsozikanwa kunzi uyu mwana wekwamai Nhingi newekwababa Nhingi mune muchigara pai muchizikanwa. Asi muno mutaundi mekungoti munext door wangu handisi kuti unobvepi, ndome zviri kunyanya kuitika izvi kuvakuru nekuvadiki. Chokwadi ichocho nyaya yekuchaya mapoto kunyanya ini ndinoiona yakanyanyira kuvana mastudents ekumayunivhesiti. Unoona kuti mwana akabva kuBulawayo achiuya kumasvingo kuzodzidza pamasvingo Great Zimbabwe University, vabereki vari kumupa mari yerenti kuti andowana one room yake yekugara chinotyoma. Asi ukatarisa kuti mu1 room imomo unoona kuti vakutogara musikana nemukomana, vakutogara varimo vachimuka vachienda kuchikoro vachidzoka vachigara mu1 room. Saka cohabiting kuchaya mapoto ani matati kuchaya mapoto ari kuchaiwa chaizvo kunyanyisa kumastudents. Ndoona ndokwazvakanyanyisa kuzara ikoko. Saka kakutoroorana kavari kuita vari kuno kuchikoro, adzokera kugweru kuvabereki, adzokera kuBulawayo kuvabereki, adzoka kuva musikana. Mukomana wake waakasiya kumba, mukomana wake waakasiya kumba ari kungotaura achiti musikana wangu ari kumasvingo, ari kuchikoro. Asi musikana akabhoroorwa, musikana akatobhoroorwa ari kuchikoro. Saka tichiona kuti izvozvo zviri kundokanganisa mamarriages evana, nekuti paanozotopinda pakuti mukomana akasara kuBulawayo ari kungoti musikana wangu ariko, izvo musikana atova mai kudhara. Paachazotiwo ndakuda kuchindokumbira musikana wangu ndakuda uchizonodii, tikazotarisa kumberi mamarriages iwayo anowanzofeila. Hanzi anonzi masemester marriages. Zvakatozvinzwawo nevamwe. Muranti munoona zviri kuitwa nevana. Mwana wekuno kutiri kumasvingo ini wangu mwana ndaida kutoti aende paGreat Zimbabwe University. Akatoti no mama ndidi izedha mundoda chinhoyi kana bhindura ure namai havadi vanava. Chero mafriends ake ndaibva vachitaura nanzi ndingaenda paGZU ndiri wemasvingo ndakabva paVictoria kana hazviti vanoda kuneka freedom vana ivava. Ende uye zviri kutoitika zvemasemester marriages ende munoona zvinoitika kamunhu anga akasiya mukomana wake kwaabva waanotarisa kuroorana naye, unogona pakugarisana kunogonoitika pamuviri. Ndovaya vanozotsvaga nzira dzokuzvibvisa nazvo pamuviri vogomisidza afa. Dzimweni dzenguvazve unogona kuti abata pamuviri paya ozopedzisira azviuraya paramba kubva kana kuwana chirwere futi. Asi inini masemester marriage muri kutaura hapatozobudawo marriage kwayo here ipapo. Kashoma. Haidi kugurira, inoda kutoitwa nemazvo zvainofanirwa. Asi nokuda kwokuti vana vedu vakutotaura kutoti marriage haina formula. Alright. Nogona kutongoita saizvozvo zvigotoita zvigotoramba. Zvimwe zvacho zvichikonzerwa nokuti vanenge vachitarisawo zvakaitikawo kumarriage dzavabereki vavo, kutoona kuti mai vangu zvokwadi vakatokumbirwa vakatochata, asi hapana zvakazombodii zvakazombobuda zvakangofeila. Saka ndongoita chero zvandada, chero zvazvaita chero. Asi isusu tiri kuti matimimi kuformal method yekuroora chaiyo ndeyekukumbira. Saka pakutizirana apa
haisi formal here kutizira ndaindiona se kukumbira ndo method chaiyo yoga handizi kutizira hatikuti kwakashata nekuti unotizira toti musikana nemukomana vawirirana nditi vatamba zvakaipa. Kazhinji anowanzotizira ndeanenge atoona kuti ane pamwiri mukomana ototi chitouya iye musikana obva kumba kwausingazikamwi nevabereki otoenda kumba kwemukomana. Vabereki vavo vemukomana vochizoronga kuzoenda kuvabereki vemusikana kundotaura kuti tisu tine mwana wenyu tauya kuzoti tizivani. Unenge aenda nenzira yekutizira saka inzira inotambirika kutizira kunotorewo nemaprocedures anototevedzekwa zvotoita kuti unotoenda kwavatete pandodawo munyaya asi nyaya yekungoti munhu adi ainde hake ava nepamuviri asi unogona kutotizira ukatofambisa dzimwe nyaya kuroora kwozongoitwa zvakafanana nezvaitwa kumakumbiro but kune mari dzimwe dzinochajwa kumakumbiro dzinozojambiwawo pakutizira kukumbira koita sokuti kunorerusiwa nokuti munhu aita zvinhu zviri pamutemo zvosiyana nemunhu watizisa. Asi kutizisa kwacho kune nzira dzakasiyana. Kuno munhu unogona kutizira wotoenda zvachose zrovharana hapana maroora anozoitwa. Inini ndine imwe muenzaniso ndine shamwari yangu imwe ndaimbotamba naye. Shamwari yangu inga ari disabled enga akaremara anga akapeteka zvekuti aifamba ari muwheelchair maoko ake chete ndo aigona kudai. Akadana nemusikana enga asina paakaremara adana nemusikana uya uyu. Ndakatombomubvunza ndikati imini manyatsodanana chaizvo kutosvika pakutoti murunzwa kuda kutoroorana. Zvikanzi nemusikana ndikati asi uri kuona shamwari yangu zvayakaita. Zvikanzi ini ndomuda akadaro. Ndikati hamuzonetseke here mamumba. Zvikanzi nemusikana akati ini handinetseke. Pakuda kuendondobvisa manje mukomana akabatsirwa nehama dzake ndokuunganidza tunhu kwawo. Pakuda kundobvisa mari apa hama dzemusikana bvadzaramba. Zvikanzi muri kutisira mwana wedu pamiedzo nekuti anozoramba murumo. Asi chionai manje zvakazoitika wadzoka manje inini kubva ndatanga kukurukura nawo ndikati saka munoti kudii manje nepemari apa. Musikana akati inini mukomana wangu ndotomuda ini ndakutodini ndakutondopeka. Uvengo wada kuita zvekukumbira hama dzemusikana dzikadini dzikaramba kuti mwana wedu haaendi anozonoshungurudza uyu. Musikana akaenda akandotora mabhegi ake akauya akagara nemukomana. Kutaura kwendiri kuita kunoko wane wana 5 watogarisana. Imwe nzira ine maadvantage ine advantage yayo disadvantage. Kana wadawo munhu dzimwe nguva unogona kutoona kutoti ndikasatoita zvekutotizira especially mazuva ano vanamai vedu vanonyanya kudawe. Vanamai tinoda kudya maningi tinoda kukurudzira kuti vana varoorwe nemunhu nemari. Pamwe achitori nemukadzi wake mashuga dhedhi aya asi handina basa nazvo ndeichingoti sondomwe mwana achiuya neshuga pamba handibvunzi kuti wazviwanepi. Saka mwana akaona kuti mukomana wangu uyu ndinoda chaiye mai mapana atingawirirani nokuti hashandi hana mari unogona kutongozopedzisira atotizira iye zvake zve zvatofamba nokuti watoenda kumunhu waanoda nemwoyo wake. Ndo mazosimudza imwe nyaya yakaipa pacho. Musikana adanana nemunhu ane mhuri yake iye obva ada kuenda kundopinda ipapo ongotongotizira otongoona kutoti vabereki vanogona kundirambidza kuti uda kuenda pamurume wemunhu asi ndoda hangu kuenda pabarika saka otongotizira zvakadaro. Mabarika aya kare pasi chigare aivako aitongova nomawo ende achikurudzirwa. Handinoona kuti izvo zvokuti one man one wife izvi yava christianity yewaiti wedding zvei zvakabva kuvarungu. Asi kare barika rakanga ririko. Vana sekuru ini sekuru vangu baba vakazvara mai vangu vaiva nevakadzi 3 ende vose vana mbuya vana mama vangu tasingatombozwi kuti uyu mwana wambuya vapiti chikura isu taigarisana zvakanaka. But nekuda kwekuti kumakereke kwatiri kuinda uku tiri kuparidzirwa gospel rekuti one man one wife. Saka zvakutongoita zvinhu zvatongova naEva wake Adam naEva hapana kuzoita Eva Joyce. Hapana kuzoita Eva Joyce. Harichatoga muchiriki handitike zvine zvitotodzwa kuti ukaita mukadzi wepiri seukereke kwangu kwatinoshumira notiswa paspecial kana kuti ukasaichata uri musikana muchechi
unotoiswa paspeshamu kana chero matizisana munenge muchinzi mazviwanisa mutodzi gore rose uchisevha shamu, nenyaya yekuti one man one wife yotongoita senge ndiyo nzira yoga inoexista, ndo inotambirwa, ndo iri official pamutemo yedu yenyika yedu yeZimbabwe. Ndofunga toziva tiri chapter yakunzi chapter chi 5 haina kuchinja futi, inogona kunge yakatochinja futi ka. Saka kana iyoyo mutemo iwoyo muchato iwoyo unobvumidza mukadzi umwe chete nemurume umwe chete, anditi asi handiwo wega. Tine customary law marriage iripo futi inobvumidzawo. Customary law marriage hailimiti, anditi asi kana tiri kuti munhu akuenda kundoroora mukadzi wechipiri, tomboti ngatimbotarisei kuri kumurume manje. Kana ari murume aine mukadzi wake, aine musikana wake, aine musikana wake arida kuroora, anditika zviri pamutemo zvaanotarisirwa kuita iye kuenda through procedure yechiwanhu. Unoenda nekumadzitete kweseka kuhwanda tati utasauya nzira yedu yekuti uchida kuita zvekubvunzira iya unoita zvakaenda naka. Nditi uenda nekumadzitete uko poita wana Sadombo, munotanga watombozikanwa kudhara waiwanzokurudzira kuti ngatiroranei wematongo. Izvozvo zvainyanya kushanda pakuti vanhu vanenge vachiziyana. Asi iye zvino nekugarisana kwetakuita, ngatimbota sei muno mutaundi mumwe akabva Bhuruwayo, mumwe akabva kwaMutare, mumwe akabva Mozambique, mumwe akabva Zambia, mumwe akabva London, masangana manje hapasina wematongo ka. Saka tinokurudzira here tsika dzedu dzinopinda here apa manje apa, hadzizonge dzakumbunyikidzika here apa kuti waakungotora cherochi neuyoyo akabva kuyeyo, akabva kumashonaland west, uyo akabva kuchipinge. Ndiona sokuti hapana chinombochinja ini, nokuti handiti achikumbira pane zvinoitwa. Kunoendwa kwavatete panotsvakwa munyai, vana vatete kwaendwa kwavatete ucharongwa zvezuva rokuti chimbonoona kumusha kunobva mukomana chero akabva Zaka iwe uchibva kwaGutu, vanotosvika pamusha pane zvavanonotarisa voona vogutsikana kuti hazvokwadi mwana wedu ngaaende zvake, hakuna mudzimai, kwakanaka kuti mwana wedu anoroogwa ariko. Saka zvakangonaka kutongotevedzera tsika dzekudhara, especially tsika yekukumbira. Ndinoona sokuti kana tikati kuroorana vematongo tiri muno mumasvingo, handiti ndombotora semenzariso kuti tinopinda kereke dzakafanana tigere mumarokesheni kana kuti mumasebhabu matakagara uko, tinoita kutozivana sekuti sekumakereke uko toziva kuti kurujeko kune mwana wokwanhingi, kwamucheke kune mwana wokwanhingi, iwayo atova matongo iwayo. Tinotoziva kuti mhuri yekwanhingi yekwamucheke iyi yavakamira vakadai vakadai, vana vadanana vari vaviri, tototanga kutoongorora kuti hazvinoita here kuti hazviiti, ndo matongo acho iwawo. Saka ndoona sokuti kuroorana kwematongo kwaiitika kare nanhasi kuchiko. Nanhasi kuchiko mumaraini takatogarisana mumastreets ndo mumatongo macho imomo. Unotonzwa pamwepo kunzi mwana wokwanhingi uri kudana nemwana wokwanhingi, wotonzi haaiti ngasiye, nekuda kwokuti vanenge vachiziva saka kuroorana kwematongo hakusati kwapera, kurimo mutaundi matiri kurarama akatongonaka kwakadaro. Saka mukuroorana nematongo ndikotoona definition yacho yasiyana neumatongo etaitarisa isusu kare kare. Matongo kungoreva tiroorana vanhu vanoziyana, vanozwisana. But point yenyu yandafarira iye kuti kana kuri kumachechi kuri kutoti kana muchipinda sangano rimwe chete mune tsika dzakadini dzakafanana mutorana. Asi ukatora iwe unopinda yakati yekwa muti chechi wotorana nechechi yokwahuswa, mumba munogona kutoendana. Madhivorce rate avako mazuva ano mamwe anotokonzerwa neizvozvo zvekuti vana vatorana makereke akasiyana, vamweni vane zvitendero zvavo. Pamwe munhu unonamata wakura kuPentecostal church,
ongondotora vamwe vanotoita zvechivanhu zvine kakurwisana kwezvinoita vana vaya vazondonzwisisani. Ndopasaka muchizoona vamwe vanogona kutozopedzisira zvoitopindirwa nevabereki. Vabereki vaya pamwe mwana wamufundisi unogona kutoti ini mukowasha unopira hai handitenderani nazvo. Moona mwana uya wodzoka. Saka izvozvo pane mwoyo wako handipo ndio paunofana kungori. Vabereki vane simba. Pamwe unozodzoka unokauti asizve ndikazoona chandaona pano mubereki wangu ndomusiya nokuda ndapikisana nemubereki zvodzoka unokazvokunetsa kuti semwana nenyaya yemadhoktrine ekumachechi uku zvokwadi unoona kuti ava nevava hazvipi zvakadai. Ndizvozvo chaizvo. Pane nyaya. Saka rudo rungave ruripo pakati pevana asi pamwe pacho unotogumisira relationship iyo yatofa ikaramba ichienderera mberi zvokwadi vana ivava vambogari zvakanaka. Saka nitoti here isusu vana vari kuteerera vana dananai neyo kumachechi kwenyu ndizvo here. Zvine advantage yakakura kudanana nemunhu waunoziva kana kudanana nemunhu wausingazivi. Wanogona kunge wakaziyana handiti tamboti isusu chinoti wematongoka kugarisana nekusiyana. Saka pamwe vari kudzidza pauniversity imwe chete handiti wato wematongoka asi vanogona kunge zviri kumachechi izvi zvisiri kuapply. Vanoziyana. But pane nyaya nekuti kana tikatarisa isusuka tichiti hongu makereke anogona kukonsiderwa panyaya dzekuroorana ini ndeifungidzira kuti mwoyo muti unomhera paunodini paunoda. Todzoka kune iya yamambotaura yemukomana wanga akagara muwheelchair. Mataura ime mukati mereji yacho yakazodii tinodzoka ipapo. Pamwe pacho vabereki vanogona kutozokweshana kudai uso kusvikira mereji yashupa kana kuti vana vangozoita zvenharo kuti tiri kutodanana totongodanana. Chimwe futi chiri kukonzeresa kuti matongo vasazoroorana hati mukatarisa chero tikapiwa dzidziso kumakereke mukatarisa ratio in general vasikana vane vakawandisa than vakomana. Munogona kuona kuti kumayuthi kuya kune vasikana kana kuti tomboti sangano repamucheke rechechi yopachimuti rine vasikana kana kuti 30 vakomana vanenge vari kana kuti 5 kureva kuti vasikana ava vose vakatarisa kuroorwa nevakomana padzidziso yekuti one man one wife. Ndosaka muchizoona vasikana vanozofosiwa kuti vatsvake vamwe vakomana kunze vasiri vemuchechi iyoyo vanochizopedzisira vadanana nemumwe mukomana wekune imwe kereke. Mamona manje isingatopindi kereke paakundodzoka nyaya iyeyi yepakuti method dzekuroorana nadzo pane topic yemambobata iya yekuti yekutizirana iyeyi. Chimwe chacho chinozoita kuti vanhu vatizire ndiyo iyoyo nyaya iyoyo yekuti wowada wacho pamwe haamo muchechi umu, wowada wacho pamwe ari kupi kwanopinda kuchechi chimuti uko kana kuti ziyoni chimuti ziyoni kwachimuti. Saka iye wabereka wanoti aiwa iwe usaroorwe newekupi newekuziyoni kwachimuti asi ndokunechi ndekune mukomana wawada iko wotozoona kuti abheta ndidini nditotizira munhu akutizira. Saka zvikonzero zvekutizira nazvo zvakawanda. Chimwe chacho ndicho chekuti vabereki vanogona kunge vasingadi kuti uende uko asi iwo waona kuti ndokune munhu endodini wendinododa oenda. Zvimwewo ndozvezvekuti mistakes ane angosanganikwa nawo pakudanana kuona kuti hapachina yekuseta ndichitongotizira panapa pamwe ndaita pamiri pamwe handiye mukomana futi wongorutarisira pamwe asikana vanoita vakomana vairi vatatu ari kuda namukoma John uko wada naThomas wada nani naJimmy. Asi manje waanonyatsoda cheche ndi mukoma John asi Jimmy ndiye ari padhuze abva aita pamiri. Saka akumhanyira kunani kuna Jimmy. Ndakazoona kuti dzimwe nyaya dzakadai so dzinozogona futi kukonzeresa nekuti pamwe pamiri paipa panoenda kundoramba kuwirirana
nemusiwo akadini wakaita zvomakaita nani najimi weya jimi akuti hanzi aisi yangu ari kuziya kuti apa muona kuti tangobata nzira mbiri kutizisa nekukumbira kudhara kwaiva nekusenga musengabere kuita sei musengabere wainzi ndakanzwisisa kuti mukomana wekwava Gomo waona musikana wekwava Muti anomuda anogara achiongorora unhu hwake achiongorora zvese wafunga kuti ini ndinomuda musikana uyu ndimuroore pachinyakare zvaibvumidzwa kuti kana wamuziva musikana wamuda pachokwadi paunongomuonera ari kunze uko kungosvika wakatonyamura wakatotizana saka ndozvandinonzwisisa asi waitozviita wakangwara nokuti hanzi ukaonekwa waisakadzirwa mbwa unotiza nemukadzi nabata pato oti musengabere woyo wairohwa zvekurohwa zviya waitozviita wakangwara wotomanya spidi chaiyo asi mazuvano uyo mazuvano handimi kuti unopita unoswera wamangarirwa polisi unosindiswa asi urungoitiwa muchivande munhu unongotizira mukomana wakangoatombodanana awa hawana kutodanana mukomana wangoda musikana watosvika kunyamura asi mati yanzira yachinabadi dzavakiri kune chimutsa mapiwa kuroorana kakuya kuti vatete pamwe vakafa vasina kuzvarira murume vakati koita chi mwana wanzvadzi yangu unomutsa mapiwa ikoko kuroorana kako iyo ichiripo ingazi yakafa here asi haikurudzirwi nangu handikurudziri nokuti dzimwe nguva vane vafa nezvirwere vamukuru vasarawo nechirwere mwana wangu otonzi chitoenda kwavatete nokuti vatete vakazenge vadai handikurudziri pamwe peyakashatira kadi pekuti mwana uyu haana kana choice ari kupuhwa munhu waasina kumbobvira akambodanana naye ini ndinoona kudai muso chimutsa mapfiwa baba mukuru vashaika kuna namai nini vakange vakamboroorwawo vakadzoka kana kuti kuna mai nini vari kungobereka vana vagere pamukova vatokura vatova zvekusvika kuma30 chii zvichikwira kumusoro vatete vashaika baba mukuru vasara voga iko zvino zvimutsa mapfiwa zvandiri kunyanyisa kuona ndezvevanhu vakaita saivavo baba mukuru vasara vari voga kuna mai nini vane vana vavo vasisiri pamurume kuda vakafirwa kuda vakadii kuda vakangoita vana vakagara tinoona kuti mazuva ano zvimutsa mapfiwa zviri kuitika ndozvakaita zvemhando iyoyo kunozonzi pavaramo vose varipo ungakodzera ndoupi vanotarisa kuti ava mai nini vari kumurume ava vari kumurume ava uchi mwana mudoko uri kuyunivhesiti atingamupiba mukuru ava ko uyu uchiri mudoko haiti konzi ko ava vanoita zvavo nokuti vakabva kumurume nokuti vane vana vanoda nevana vavo vanochengetana nani nababa mukuru ipapo ndinoona kuti chimutsa mapfiwa chakadaro chiriko vanenge achenjerawo hachisi kudzvanyirira handingati chiri kunyanyisa kudzvanyirira nokuti momusimainini vai vanenge vagara vachitodiwo vachitodawo munogara naye asi chiro chakare kutsvaga pekudini pekubvira mukuru matsotsi ava vaona varume vanairi mai pamwe vakatogara vatotonyana namainini sisi vari vapenyu ati muri kuona majeko yakweta mainini vakasara nevana sisi vachinda kumusha kana kuti sisi vari kuinda kubhuloku ravo kunonyora maexam saka mainini nhingi ivo bamukuru vanenge vagara vane choisi yavo dzimwe nguva namainini avaongozonzwa zvobva zvatongodondanawo zvobva zvatodaro zvotofamba asi mukanatsozvitarisisa ka ivo vese vari vaviri mainini nabamukuru vanhu vanei vakatombodanana kare vachitodana zvavo muchivande vachingoita haidhendisiki asi pachivanhu cheduwo chinongodzokonoka chikwanzi kwai muramu mukadzi saka anobvisa futi here pfuma
pfuma vanofanira kubvisa asi havazobvisise pakutanga semunhu unenge akambobvisira kuna vatete. Saka asari zvimwe zvese zvanaka kubvunzira anobvunzira. Aiwa pasina semunhu unenge Vanongoitwa. ari mukuasha zvinotoitwa here imi matofirwa vana tezvara ndo vanotonobvunza kuti mukwasha todii tokupa here wanga uchida seupi handiti pakati penhingi nanhingi iwo tosarudza. Saka I think imi ndime makutovhunzwa kuti moda here kuti tikupei mosarudza kana mama kana makanyenga kana magara machiona kuti mototaura uri pamweyo penyu. Kare futi zvamuri kuti pava nekakudzvanyirira kokuti vatete andani vari mudu vane vashaika vanguru vosara vasina kana vasina kupiwa mukadzi kudhara munhu waitozobudira pamusikana waanenge achida kuti anogara nako tete wayo akafa ndo vaitozobudikwa voinda voga kana kuri kuti zvanetsa kana kuti pamwe varoorana achiramba nevana vavo mwana vaizongobudikwa ongokaruka rodhi otoperekedzwa otoenda kumurume wake. Zvaiva nekakudzvanyirira hako kane spiriti mukati zvezvonzi mudzimu but zvakaiva pakudzvanyirira because mwana anachida ujaya rake. Asi pamataura apo ndikuona ngokuti pane nyaya top up inozobviswa iyo top up yekuroora handiti apuwa baba mukuru wayo wazopuwa kunzi mukadzi uyu waakubvisa top up patop up apa yaisazoita zvokutonzi mombe dzakatowanda here plus munoona vairima zvimwe zvinoitika pamwe isusu sana tezvara tinotarisawo kuti mukuwasha kana bhegi riripo hatotochaja takatsinzinya koze tiona kuti bhegi riripo plus vamwe vanoita zvokuti totarisa value yemwana kuti maini navo vari kundomutsa mapiwa pamwe ritori graduate uri productive vanenge vachiti uchandosimudzirawo uku saka totochajawo takatsinzinya. Saka mukuchaja umu zvinhu zvakaita seizvozvo ndo zvinozodhitemaina topapo kuti itwa mari. icho chimutsa mapiwa chingopuwi chero vakanga akambowana kuno chototariswa kuti munhu watiri kupa mwe mukadzi uyu une value ipi unogona here mukwasha wachaida here rimwe ibenzi haisi masti yekuti tofanira kutongopa vakwasha vafigwa benzi tototi zvatonaka wazorora pavakwasha kana vakawandawa uyu umwe mukwasha apuwa mudzimai uyu hazvizotemudere umwe kuzondouraya mukadzi kuti azopuwa hatizi asi ndoona kunge zvinosimudza tumajerasi wakwasha kuti awidzi dzatohwina idzi pamwe uye mukwasha akachidawo munhu iyeye katangirwa asi pane nyaya yemambobata kumasuro ndanzwa kurwadziwa nayo yekuti masame sex vanhu vari kana vari vakadzi vese wonzi vanoroorana kutoita mhuri pachiwanhu pedu